zvimwe zvinotipa kuti kutaurire chokwadi. Handiti masystem chaiwo anoshanda anofanira kunge ana Mwari. Handiti saka inini chimbomire zvekuda kuti Sidney ari kuti ndiri Johani, handisi Johani. Ndikutaura ndiri kunzwa izwi raMwari, mudzimu waMwari. Iwo wakataura pana Johani ndiwo, asi hauna kutanga kutaura pana Masedza ka. Handiti seri kwa Masedza kune vakatombotaura. Handiti seri kwa Johani Masedza kune vakatombotaura nemudzimu waMwari. Handiti uye seri kwake kuda kuti mashure make mukunge iye aparara nyama yake, izwi richangoramba richitaura sekutaura kwandiri kuitawo. Handiti nyange ini ndakafa inini nyama yangu yakaparara, imi musazoti izwi rakatanga kutaura pana Abbasid 1977 rakazofa nguva yakati muchitaura zuva randafa. Kuchatouya vachatotaura nezwi guru kudarika randiri kutaura naro, ndo kunonzi kuenda mberi. Aina handingauye kuzodzokorodza zvakaitwa neyakanga ari pamberi pangu. Ndotofana kuti uye ndichimupfuura ndochirangano chekudenga. Anotumwa naMwari mashure mehambenga aenda, anofanira kuenda achinoita basa guru kudarika atanga kuenda. Ndokuratidza kuti vanhu vari kufamba kuenda mberi. Kuti kuti anoenda unodzokorodza zvakaitwa neakatanga kuenda. Kurasa nzira ikoko. Hakuna Mwari anotuma munhu kuti enda unodzokorodza zvakaitwa, kana kuti enda unoita zvishoma pane zvakaitwa. Aiyoyo. Mwari anofamba kuenda mberi. Handiti kuri kuti seri kwangu kune vachatoita mabasa makuru kudarika randiri kuita. Ende muzive kuti kuseri kwa Johani mushoni waMasedza variko vakatouya uye vari kutouya uye vachauya vachaita basa kudarika rakaitwa naJohani Masedza. Handiti kana muchinge makuti ndiye yega pazvinoperera ndiye akaita zvinopfuura zvese, zvinodarika zvese, kwandiri inini chinenge chatoo chimhuru chamaumba, anenge asisiri Johani weidi. Ndo pandakati ava maBritish vakanganwa nhai kuti ndini ndakauya ndakavatungamirira kuti vauye nyika dzino dzaAfrica. Haiyera mani tenzi baba Johani wamakundisisa nekuda kwepfungwa dzenyu. Handiti ihove inotsvedza. Imi makamutadzirani kutsvedza kwamuri mungonzwa vachena vana. Ivo vachena vakamutadzirani kutsvedza kwavari mungonzwa vatema vana. Uyo chaminuka uyo wamanzwa achitaurwa natenzi baba Johana akanga aine vana vake 13 kutaura 13. Pavana vake 13 akanga ane 1 mwana musikana. Musikana uyu ainzi Biri kana kuti Vabiri. Uyu chaminuka uyu aiyera Shava Mazarura. Uyu mwanasikana wachaminuka ainzi Abiri wamuri kuona pamufananidzo uyu papicture uyu ndiye wacho iyeye, kuti ndatsvaga imwe picture. Aiwa ndivavo Abiri. Ivo vaAbiri avo mwanasikana wachaminuka vakanororwa kumhondoro kwaMutuma mumisha yekwaChitemere. Mumisha iyi ndimo mune nzvimbo inonzi Pamuonde kwaunengoenda apostoro. Pakasvikira baba Johani vachisvika mhondoro, pakava nesangano rekutanga ratenzi baba Johani ndoma vaChitemere. Pamuonde pakasvikira baba Johani. Ipo paMutuma apa ndipo pamusha pakarara baba Johani. Vatambirwa vachibva kuchivero pamarimba vasvika kumhondoro. Uye imo maChitemere umu, munharaunda yekwaChitemere, ndimo futi makazoitwa Jorodhani rekutanga natenzi baba Johani venyu ivavo. Rega ndiende mberi. Saka ndati Abiri vakarorwa kwaMutuma. Abiri vaiyera Shava Mazarura. aMutuma vaiyera Soko vhudzi jena. Zvino aMutuma vekwaSoko naAbiri mwanasikana wachaminuka vakaberekawo vana vavo. Pavana vavo handichataura vazhinji, ndichatarisa vari kunangana nenhau yandinoda kutaura. Pavana vavo Abiri vakabereka mwanasikana ainzi Sofia. Uyu Sofia uyu kureva kuti aiyerawo Soko vhudzi jena. Uyu Sofia uyu akabva aroorwa nevainzi vaChiweshe kana kuti Edmund Chidarikire. Uyu Sofia uyu ndiye wamuri kuona apo akagara naEdmund Chidarikire kandi vaChiweshe. Avo
Achiweshe kana kuti Edmund Chidarikire vakanga vaine munin'ina wavo ainzi Jani Chidarikire. Tereresai kana kuti tarisai diagram. Uyo Jani Chidarikire akarorawo mudzimai wake ainzi Valeria. Tarisai diagram. Uyo Valeria uyo anga ari munin'ina waBona. Tarisai diagram. Uyo Bona ndiye akabereka Robert Gabriel Mugabe. Mapawana. Tochimbosiya diviro rakadaro ngatidzokei kwandiri kuda. Saka tati Chaminuka akabereka abiri vakabereka Sofia. Anditi Sofia akarorwa na Edmund Chidarikire. Sofia na Edmund Chidarikire vakabva vaberekawo vana vavo vakawanda. Muchavaziya zvenyu. Handingataure mazita ndisina kukumbira mvumo. Uyu Sofia na Edmund Chidarikire vakaberekawo vana vavo. Saka ndichatarisa mwana musikana mumwe chete nekuti ndiye ane nhau iri kunangana nenhau yandinoda kutaura. Kuti muzive kuti ndini ani nekuti handisi Johani wenyu masedza. Uye handisi kuti ndini. Asi ndiri kuti mudzimu wakataura paari Elijah ndiwo uri kutaura mandiri nhasi. Saka Sofia aiyera soko naAchiweshe kana kuti Edmund Chidarikire aiyera shava. Vakabva vabereka mwana musikana uyu pakati pevamwe vana ainzi Sabina Chidarikire. Kureva kuti Sabina Chidarikire aiyerawo shava nekuti baba vake Edmund Chidarikire vaiyera shava. Uyu Sabina Chidarikire aiyera shava akabva arorwa naWilson Musiiwa. Aiyera futi soko. Muri kuona here ukama hwasoko nashava kubva kumusoro uko tichidzika apa. Zvisinei. Sabina Chidarikire uyu naWilson Musiiwa uyu vakabva vaberekawo vana vavo vakawanda. Handisi kutaura vazhinji muchavaziva. Muchavaziya zvenyu. Asi ndinoda kutaura vakanangana nenhau yandiri kutaura iye zvino. Sabina Chidarikire naWilson Musiiwa vakabva vabereka vana vavo vakawanda. Pavana vavo vakabereka pakane mwana mukomana dangwe ravo rainzi Moses Musiiwa uye rinotonzi Moses Musiiwa nekuti variko. Uye Moses Musiiwa anoyera soko nekuti akaberekwa naWilson Musiiwa aiyera soko. Zvino uye Moses Musiiwa uyu akabva arorawo mudzimai wake ainzi Loveness kana kuti Sejnai Nezandoi. Aiyera bunga chiwa. Moses Musiiwa uyu wamuri kuona apo na Loveness Nezandoi uyu wamuri kuona apo ndio vabereka ini Abba-Seed 1841 kana kuti Sydney Musiiwa. Muri kuzvinzwa? Kureva kuti iye Sydney Musiiwa uno wamuri kuona kana kuti Abba-Seed 1841 anoyerawo soko uye achibva kuChiweshe panzvimbo ndatenda. Mazvinzwa? Saka ini kana ndakada kutaura kuti ndini nhingi akafa adzoka ndinoti ndini Chaminuka. Mazvinzwa? Nekuti muropa rangu uye mutsinga dzangu mune ropa raChaminuka. Uye Chaminuka wacho sekuru vangu wacho anova ari muna ini ainzwa izwi ramusika vanhu rinova randiri kunzwa ini. Hazvina chekuita nechipostori, hazvina chekuita ne1914, hazvina chekuita nemi imimi panhau dzenyu dzamuri kutaura. Saka chibvai maregedza muchereka gomba musvipire pasi zvamuri kufamba muchinyeba kuti hanzi Sydney akaenda achida kunotora nhumbi dzaJohani kuBritain. Aiwa, ini kuBritain ndakaenda 2001 ndichitotera mudzimai wangu angaenda ikoko. Handiti ndichitonamatawo kumasoo ikoko. Handina mvura ndasumudza mupostori kana one day kana kutaura nezwi kane mudzimu waMwari kuti ndoda kunotora nguo dzaJohani. Ini handina mvura ndazvitumwa ini. Uye handisi type yemunhu anoita chinamato chakadaro chokutsvaga tsvimbo kana magamenzi. Nekuti kwandiri kutori mufananidzo nekuti ndakaberekwa nedare raJakobo.
ndinoziva kuti tsvimbo hachisi chiro asi chaitaura patsvimbo ndo chiro. Nyama yemunhu haisi chiro asi chaitaura panyama iyoyo ndo chiro. Saka ndakayamwa mukaka wedare raJakobho. Dare raJakobho harititendere kuti tinamate tsvimbo kana zvimuti kana zvimwe zvinhu kana magamenzi chaicho haana matwe. Mwari ari mumunhu, ndozvandiri kutaura. Saka musandifananidze nevanoenda kunoti tatera nguo dzaJohani, tatera nguo dzababa nechichichi. Zvatozvimhuru kwandiri. Kana tsvimbo iyoyo ichida nezvizwi remandiri, inobva kwairi ikoko youya kuno. Handiti zvaitwa naJehovha. Handiti saka chiregedzai kundibatanidza nechipostori chenyu chamuri kutaura. Ziyai kuti inini handina kuti ndinosvikirwa naChaminuka. Handina kuti ndiri mudzimu waChaminuka. Ndati ndini nekuti makadedza Tinashe Mugabe izvezvi momisa Chaminuka apo. Motarisa ropa rangu inini neropa raChaminuka. Chaminuka anoudzwa kunzi mwana ndewako. Mazvinzwa. Saka ndakati ndini Chaminuka, musandibvunze. Uye handisi ndega nekuti imba yedu yakatokura. Vese vane ropa raChaminuka ndana Chaminuka ivavo. Saka mutipedze, muchatiziya zvenyu. Kwete zvamunoita zvekuimba kuti Chaminuka ndimambo asi musingaremekedze mhuri yaakasiya. Zvino muchandinzwa. Zvino basa irori tichariita. Zvino basa irori tichangoriita. Asi ziyai kuti Mwari anoona. Saka ndo zvandati ndijekese chete kwamuri nhasi. Kuti taurai kuti Abba Seed ari kuti ndini Chaminuka, makadaro hamuna kunyepa. Asi makati Abba Seed ari kuti ndini Johani, manyepa. Asi makati mudzimu uri kutaura pana Abba Seed uri kuti ndini Elijah, ndini ndakataura pana Johani shoni wamasedza, munenge musina kunyepa chete. Musandibvunze futi. Siyai mbiri dzembira dzangu. Ndaenda. Anonyaradza denga, iyeyo amuri kuzeka. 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 Anonyaradza denga, wamuri kuzeka. Anonyaradza denga, iyeyo amuri kuzeka. Anonyaradza denga, yewa muri kuzeka. Anonyaradza denga, iyeyo amuri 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 kuzeka.
Amen. Anonyaradza denga, anonyaradza denga, anonyaradza denga, iyeyo wamuri kuzeka. Anonyaradza denga, anonyaradza denga, anonyaradza denga, iyeyo wamuri kuzeka. Anonyaradza denga, anonyaradza denga, anonyaradza denga, iyeyo wamuri kuzeka. Anonyaradza denga, anonyaradza denga, anonyaradza denga, iyeyo wamuri kuzeka. Anonyaradza denga, anonyaradza denga, anonyaradza denga.